Wagwan, wagwan, wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa pamunosangana DJ Spark Zimbabwe wachikudzai zvinenge zvichiitika, wachikudzai zvinenge zvichipisa, wachikudzai zvinenge zvichitapira. Ndofunga 2 days or mamwe zuva takaona Prophet Passion Java wari painterview kuchi kuPower FM, kwawaitaura iwo kuti song yekuti "Hello Mwari" wakaibirwa neNash TV. Saka zvoda kuti hapana vada kuratidza humbo, tinzwe Jah Master achitaura iye mbune, achitaura kuti song yange iri yaProphet Passion Java here, yange iri yekuti Twabam Records, yekati yange iri kuNash TV, kana kuti Passion angangoumana umana, angangonyepa. Zvi zvacho pakaipa. Plus Passion Java aitira kuti hazviite kuti Jah Master ashaye dollar rekuenda, ashaye mari transport, I mean, yekuenda kustudio, yeti iye achiita song yaPassion Java. Saka zvese izvozvo Jah Master abva azviclear, abva angoti tingonzwa iye achitaura kuti zveshuwa akashaya mari here yekombi, akazoipiwa nani, akaipiwa naLevels, chii chakanyatsoitika. Saka takuita panapa zvekuda kuratidza vhidhiyo racho raJah Master achitaura iye mbune kuti song ndeyani, song ndeyeTwabam Family here, kana kuti song ndeNash TV, because mukomana anombokanga futi, kaanombonyepa. Saka da kuti zvingobude pachena, zvingove pachena. Saka satapedza nguva yakawandisa. Iri ndakaudzwa namukoma Levels ndichisvika pastudio, ndikanzi iri riddim iri ndere Nash TV, iri rinonzi Nash Nation riddim. Ndikanzi pinda, ndikati ha, no problem, zvekunzi Nash kana kuti sei, as long as ndapinda chi pariddim. Ko ini ndaumbobvunzawo, ini nawo ndosponzwa nembinga vana namuboss Nunu. Hauna mbinga here? Nganyatsotaura, hauna here munhu akakusponsa kuti upinde pariddim, kana munhu akakufanda? Be honest one. Alright, munhu akandisponsa ndimukoma Levels, wakandipa dhora rekuti ndiwe ndirekodhe riddim, because malyrics mukaka unongouya, plus simba rangu rekuti ndongofunga zvinhu, tobva tatotanga kuimba. Saka I think kana muchitaura zvekunzi kusponzwa ka, I think ndakazosponzwa namukoma Levels. Alright, ko pamalyrics ndiwakanyatsonyora? Kuti ndinoda kuti tautopa nguo pariddim reHello Mwari riri kunetsa rinashe. Mukuru, mukuru, nyaya inoitika ndeyekuti nini unoziva Jamas Funga mamunzwa mukomana achitaura kuti hama, ini ndakatozopiwa dhola naLevels. Hapakaipa. Plus mukomana anyatsotaura pachena kuti aiwa, ini pandakafonerwa ndakanzi riddim ndere Nash. Saka we don't know why Prophet Passion Java vangu achiti song ndeyavo, hatichazive manje. But ndo zvanga ndinazvo, ngana ndikuonese, ndikuatidzei zvive clear, zvive pachena kuti "Hello Mwari" ndiani muridzi wayo, who owns that "Hello Mwari" song. Saka thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe, ndiripo paZimu Reality ITV, patinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha malatest, pandinongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzipiswa.